Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noita mai. Timu yangu ndiepi muita se tadzoka zvekare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa timu yangu chokupaipa sachapinda pa zviri kupisa panhasi mangobayoshi bacha subscribe so that musare panenge zvichiitika pasore kondo TV zviri kupisa na skimbo kana maka subscribe kujara aiwa chapinda chiona nema updates edu aya sasa tambotaura pa episode ya pesa rase kuposta nditi saka nawo iri pana pena uya muwana yari kunzi iye body yake anzoni yakambonzi ndiyo yange serious yakazonzi iyo ndiye murume uye mwana ari kunzi iye akafa kafichakurane pamuviri pe 6 months anditi zvinotazowana video yasahwira wemumba vakaenda kunoona body ya mwana chinzwa yachitaura zvakanoitika ikoko kumushure meunge vambonzwa varadzwa body chinzi ndeyamwana ndinobva sonzaiwa body ya mwana sare mchinzwa ipapapa keep on subscribing zviri kupisa na skimbo zviri kupisa chokupai patikatanga kuenda takasvika kuparenyatwa tasvika kuparenyatwa vakatiti bhodhi panapa mukwanise kunge muchiwana bhodhi iyi panapa ende ichiende kudavs ndobva taenda kudavs patasvika mandapinda inini sasahwira wamai vemunhu namai vamowana nababa vamowana vatapinda vatanorakidzwa bhodhi yainzi ndoyamowana but tazodzoka futi kuno kukumba vanhu vakadzokera nezuro vachinzi mowana aitwa postmortem vakasvika vachinzi bhodhi yamakaona iyaya haisiriyo bhodhi yamowana ibhodhi yemurume mabhodhis evakadzi angasara kuparenyatwa vanga vakaisa tag kumakumbo nekuti takatovunza takatoti ndiye here mwana wedu uyu vakati hongu ndiye vakaisa tag kumakumbo but ivo pachezvavo vakatozoti taita mistake mabhodhis atasiya uku ndo evakadzi kuno kutauya nebhodhi yemurume vari kutaura kuti vachakwanisa here kuziva kuti pavasikana ava mowana ndeupi nekuti shamwari yachona ari kutaura kuti malines anga akarukwa mishe mumusoro mowana ari kumaziva anga ane pamuviri panga pane 6 months saka vari kutaura kuti pamabhodhisi evakadzi avari ikoko tikangotaura kuti mwana wedu anga ane pamuviri vanokwanisa kuti uyu ndiye anga ane pamuviri ngenja paring manje roko rwachona rekuright side kwachona riri kunzi rakadimbuka ane vhidhiyo yatazoratidzwa makusenanayo roko rwakadimbuka ranga rine hweri saka vachakwanisa kuidentifya patrini apana ere ane namba muponere zisore gondo apana ere ane namba muponere zisore gondo pane masele bagabuda offside nezuro pane masele bagabuda offside nezuro eti noi now peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noita